chikafu changu hajivikana Chama, ukazi atizo. Dane 3 years makore matatu. Akarema. Makore matatu andizemu chikafu changu auchi. Ndoza ndozambia nasitaiwa. Chikara zako ni kumoita ngoza mandaka sumuka. So ishanganye. Funga ni mukadzi uyu kutadza kupindira namba kwakaitika asi aiwa titori nemwana ane 2 years. 2 years kakwana here. Azina. On 2 years zvinopinda mumba. 2 years. Right, mlengo yakareba zvakati ndichapinda mumba. Andingangoti akorera. Zvakakwana. Tamukadzi azvaudare manje. Inyaya yegore iroro. Hati aiwa inini ndarauka bhukuru zvepamutemo. Unoti kudini? Pamusoro ichangamire. Ndibone bako kuti ndimanikidze iye aona zvakakodzera kuti saka mukadzi auchadowa. Kopaiva ndikuti ndimumanikidze kuti kubvunza mubvunzo vana akasere. Mukadzi unomuda here? Zvepakada kugadziriswa. ndichiri kumuda. Uchiri kumuda. Tokuti nhasi unompindira mumba. Wozvira kwakwawo sadza ririko. Hakuna here isisi? sadza ririko. Isi chikushota chiri mumba kwedu. Kushota murume. Hanzi iwe ndori kushota mumba kwedu kwai. Uti kudini azvo uite izvi. Kuti nini chinofanira kugadzirisana patiri kutadza kuira. Taura Ipapo kwacho pakagadzirwa ndotaura ipapo. Kupindira munhu mumba. Unofanira kutaura kuti chikutedza kuti chipinde mumba ndochinochinochinochinochiti apo kugadzirisa. Aitobvesani mukadzi. Taura. Pamusoro ichakamira. Chakachitadzisa kuti inini ndipindire mukadzi wangu tine kunetsana kwatati chiita iyo shamari munhu wakusina sikira unorato nekubata mai wangu ane mishonga yandaibata nayo chifunzana kusvikira zvinhu zvacho zvasvika pekundiremera mishonga yandikuramba ndichiona ine mukadzi wangu kufunga tanetsana wakazomboenda wakatora mbuya wakauya saka tiri pakati pekuti tigadzirise nyaya dzedu pakabva saitika utsaona yakaitika yemwana akasvikoka agara muchipatara ndowangu vachigara saka kubva kwakaita kubuda kwavo wakaita muchipatara adzimai vanga havada kuzobvira wadzokawo kumba kusvikira navo kufunga sokati kuti pane 5 months and 6 months. Aiwa zvimbokufundisa wa. Kandai munhu akuda kuchipatara unoda mukadzi wandoda inini kana kabvunza varume varume munhu wandoda inini abva kuchipatara handichamupindira mumba here. Nyaya yemushonga ndokuda kuti umanidze mukadzi kuti umude iwe zeti mushonga anosenza mushonga. Taura chokwadi iwewe. Wataura nyaya yemushonga ungaude munhu ane mushonga anoziva mushonga futi. Uye zvekuti munhu akarasa mombe yake kuti pfungwa dzako wadzirasa hautsvage mombe yako here kuti dzorere mudanga. Warasa mombe inotsvagwa nani? Wakambotsvaga here mombe yako kwairi kwacho ndokwauri kugara iwewe nekwauri kuzoita sei uchiona mombe yako mudanga musina? Wakati ichatsvagwa nani? Pamusoro ichangamire tsvaga mombe yangu ndaitsvaga pafoni nekuti kwawakanga wari handisingakuziva saka pafoni apa kuti tibatane ka hatisiri kubatana apa pafoni.
mukadzi wakamuroora chikoro wakamuroora pafone kana kuti waunotoziva kuti anogara kana mushonga wakati angasi mushamanate iwewe waifana kuenda kuchakwanate zara kuti ndauya pano ndikutera mukadzi wangu iwo anatezara ndovaikutsvagira kune mwana wake kune mwana wavo iwo wakaita chicha wakaenda kwatetera wakaenda kupi ndokupi kwawakaenda ndokupi danho rawakaita iwewe ipapo ndinobvuma hoso yamushaka muona kana une muriwo wokudya kukareka uriwo uri kunakira ukatsvaga mwoyo kuda kuchinja unongoti wandinawo ndiri kamutotebho nawo saka umwe muriwo waugone kuutsvaga unozorwadziwa wakatangirwa manje kuti akakuramba manje ndopane dambudziko unoti tinoda kugadzirisa nditase waune interested tipe zvinobatika zvaunoda kuti tigadziriswe nemudzimai uyu chii chaunoda kuti tigadzirise kosinangodzwa nyaya yemushonga anogona kuzoti mushonga ndemadzimai madzimai muchisa mishonga yasiyana anditi imwe yamunozvigeza miri yenyu anditio ungo mushonga wei hauna nyaya ndidya samukadzi akasimukadzi wakumura unongo mukadzi uyu mukadzi wechingani ochitu orit ndiye mudiki wacho ndiye mudiki iwo wakusiya achienda futi ausita replace wapana munhu ugava nomukadzi wako mudzi zvakuda zvokutukira regero wosvika usingateri mukadzi wako iwe ukaroora ane mhosva ndiani ndiwe sakutira muro mukadzi wako ruregere vada mukadzi wako umutore nasoni naye mati abai ndakaenda akanditi ndakaenda kwanasekuru wake ndakakwenda 2 times chinogadzirisiwa chiti zvapera ndingodzoka kumba zvekuita semo ndakaenda akantaura kuti ndinotora atete wako ndakaenda ndakauya nawo zvirimbosema zviri semo zvakabva zvatoita wese akataura kuti amai wangu ndwako ndipa mushonga nhasi uno amai wangu vachiri vapenyu mama wasati wafa wachamira here kundipa mushonga handi wachatowedzera handichaoda mhando ina handichao baba dandalagara chitsva rakazimwa majenerators rinogara zvakaunagara saka mama ndakupaikana kuramba mukadzi murimoyo murume uyo aripo achada mukadzi wechokwadi gori asina mukadzi wake akatoramba mukadzi kudhara mumuto saka warambanisa zvedu wawainanika mani urumonya kuti komawei imawainani vari alright seku garai baba tano mpuwa chile ni muze kuti ndura asi musha tenda ukuta umba chele chikudiro 1 2 3 kuba kwa tauri yacho nopita mumba mangu ndanisisa kuziva chikafu changu makusingati makati ndiri mumwe mushana Hello. Hello, pa. Ayo kapugama kakatani. Kapugama kapugama. Unapugama mkamita baba. Amfuka kuno kuda kutsanya noise. Wani kutenda kani. Nari mazwa. Tiuzura chamami. Tinogomba kuti shipira mumatanda. Tapuwa tazvitambira. Pasitambira? Ndoda kuchengetwa mangwana pamwana udzokera. Akadzokera anodzoka kutora wodzoka naro kudai. Kuti hai mudzimai wangu ndafuka kutorana naye. Totendera kuti. Kuroona vanoti muda here naye. Anodiwa nomuridzi.
akanga asinganiri nani vani kudzokera Alright, maita basa. Anotaura amaisamba vada mashoko makukutu. Amaitisamba. Saka ainga vana kumirwo. Ena nosaina munhu. Parume. Madzimai anokuvaona mudare munomu. Vaizvinoti For these